Ndeipi nguva inonzwa kuda mukadzi bonde? Inguva yeafter mazuva ake here? Kana kuti nguva yemazuva ake here? Kana kuti before? Okay. Ndofunga vanhukadzi manzwisa zvandikuedza kutaura. Ndikuedza kubvunza kuti nguva inonzwa mukadzi kuda bonde inguva yekunge ari kumazuva ake ekumwedzi here ekuteera, kana kuti asati aenda, kana kuti panguva yaari kutoenda. Ndeipi nguva yaanonyanyonzwa kuda bonde? Okay. Ndakabvunzwawo nemumwewo muzukuru kucomment section. So ndati ndikupindurei mese nhasi, handiti nguva inonyanya kunzwa kuda mukadzi bonde inguva yaanenge ari kumaperiods. Gaizika nguva iyo yakaoma dukunyeberai. Ndofunga vakadzi munozviziva. Nguva yekuti mukadzi ari kumaperiods, kungobatwa kana kuti kungoona murume wako achingopfuurawo zvake achienda kana kwaari kuenda. Guys, unochezoti woisa pai musoro. Nguva iyo yakaoma ende anenge achitonyatsokunzwa kuda. Nguva iyo iri dangerous zvisingaite. Nguva yekuti mukadzi ari kumazuva kana kuti ari kumwedzi pachishona. Nguva iyo anenge achinzwa kuda bonde zvekuti handizivi kuti zvinokonzerwa nekuti anenge ari kumazuva here kana kuti, asi ndonguva inonyanya kunzwa kuda mukadzi bonde, handiti nenguva yaanenge achangopedza. Nguva iyoyo iri dangerous zvekare. Anenge achinyatsonzwa kuda bonde zvekuti akasangana nemurume panguva iyoyo asina kuprotect. Zvechokwadi kana matwins anomawana nekuti anenge achinyatsonzwa kuda. Munoziva zvandikuedza kutaura. Nguva yekuti haasati atseera iyai kashoma. Zviriko asi kashoma. Nguva inonyanya inguva yaanenge atori kumwedzi kana kuti yaanenge apedza, achangopedza kumwedzi. Ndonguva inonyanya kunzwa kuda mukadzi bonde. Vakadzi vanoda bonde too much. Havasi vese asi vakadzi vanoda bonde. Nguva iyoyo vakadzi vanonzwa kuda zvekuti vanoshaya kuziva kuti voisa pai musoro, voisa pai mwoyo yavo, because bonde vanenge vachiita sei, vachinyatsonzwa kurida. Nguva iyoyo iri dangerous zvekuti chero mukomana nemusikana vakasangana panguva iyoyo, shuwa musikana anorivhura 180 nemwana ipapo, because anenge achinyatsonzwa kuda sex. Ndo zvinoitika panguva iyoyo. Inguva yekuti munhu anenge achinyatsonzwa kuda bonde. Handizivi kuti zvinokonzerwa nei, handiti, asi inguva yekuti munhu anenge achinyatsonzwa kuda bonde, achinyatsokunzwa zvekuti chero ukamubata pai chaipo, chero ukamubata muromo, chero gumbo, anenge achinyatsonzwa kuda bonde zvekuti haakwanisi kuzvikontrola. Chaanongokwanisa iye pachake kungovhura gumbo rake chete, nekuti bonde anenge achitorida 100% ende anenge achitorida. So ndonguva inonyanya kunzwa kuda vakadzi bonde. Varume kana muriko uko, ndinzwisei zvakanaka. Kuona mukadzi wako achangopedza kumazuva, achangopedza kumwedzi, nguva iyo anenge achida bonde zvekuti ndonguva yekuti chero mukadzi asina kuprepare, chero asina kupreventa for pregnancy, anokwanisa kutoiita nhumbu, because anenge achinzwa kuda bonde. Saka varume vakangwara, taimirai nguva iyoyo unotomupa mwana zvisina mubvunzo kana chii, nekuti anenge achinzwa kuda bonde. Ndonguva inonyanya kunzwa kuda vakadzi bonde, nguva yekuti achangopedza kumaperiods, achangopedza kuenda kumwedzi, inguva yekuti anenge achinzwa kuda murume, handiti. Okay, ndonyaya yandinayo muzuva ranhasi. Saka vakadzi vese toiteerera nevarume vedu vanenge vachidzidzawo zvakawanda. Ndinoziva kuti vanhu vechirume, hakuna vana tete vanonzi vechirume, kuna vana tete vechikadzi. So varume vakateerera panguva inoyi, ziva kuti mukadzi wako after periods anotoda bonde too much. Chero anga asingade mwana iwe uchimuda, mutaimire panguva iyoyo, unotomupa mwana chete. Handiti? Ndokutendai.